hama dzemukadzi dziri kuwana bambo vari vari kuwana bambo ndiye mukomana mukuru muchaiko ndiri mudiki kuvakuru vacho vari abatika kwayatike rufufuti kumba kwacho orit chive yako tiusingazivi nokuti handizivi don't try to lie nyaya ipanana pachamari ndeyekuti pane varume wairi tu varapa uri kuona varume wese vari tu vari tuvakwasha wako katusumukai shamwari mina mukadzi wacho pakati mukadzi wacho pakati uyu ndiye mwana wenyu ndiye mwana wangu ndiye mwana wenyu handisi saka mwana wenyu anga karurwa kumba kwenyu neuyu uyu ndiye ndaiziya zveshu ndiye vamunoziya handisi uyu ndiye akugara naye mwana wenyu right asi mwana wenyu uri kuti kumba kwenyu mikwakaya gupuro uyu murume uyu hamuchamuziba ya ichokwadi uyu wakauya negupuro ndandisi kwangu painga nababa baba akazoshaika gore rapera muna December asi aigara achitaura kuti mukwambo wakauya akabvisa gupuro apedza wakazouya kuzonyengerera hemukadzi obva abanana obva aenda kwazonetsana futi aenda izvozvo saka mini hako ipapo mini kuti gupuro harichashandika hapasina gupuro because vanhu kana wakapana gupuro wakadzokerera futi pachine gupuro iro pane new agreement kana gupuro rakaenda handitika vanhu vobva vapereza ndosaka kwainzi vanhu kana vakuda kurambana chimendai paseparation mufunge zvakadii zvakanaka handiti then uyu murume akamhanya vhaendesa chigupuro handindobva azofunga futi ndobva adzokera vatora muchii mukadzi wake ndobva watanga kugara futi chii wese pavakazosiyana makataurirwa here futi kuti wasiyana futi hapana saka imimi izvozvo muti mwana wenyu uripi in short ngatiti paakanetsana kekugumisira ichizoti otorana nauyu ichipsirana nauyu akanetsana kumba kwavari tu uyu obva auye kumba kuna mai akati nemurume tadini tabudana ati tabudana uyu akazoti ndakuende kubasa pasina mazuva manganinganiri ndo maendero akaita kuzosvika ari kumba kwauyu ndo kubasa kwanga utaura obviously ndo matauriro aiita kuti ndikuenda kubasa uyu munomuziva here uyu handimuzivi ameno pamwe unondiziva do remember last time uyu achitoti ndaugara nemukadzi wawama bambo ino rutaura unoona tezvare ndakatadza kutsanangura bhuzi hapana chamakandipa mukamuchida kutsanangura mukandirambidza ndikasimuka panapa ndirainitaurira ndipatsanangure mupanzi makandirambidza saizvozvi indakatsanangura nyaya yekuti pari zvino ndini nemudzimai ndakamira mutimbo ndikakubvumirai changamire kuti pari zvino ndini ndirikugara nemukadzi zveshuwa ende ndindauya naye pano asi pari zvino wari kutoziva kuti mwana wavo aakumurume zveshuwa ndini nditozikanwa ndine mwana yewana asi muchakwanisa ndotsanangura yandakaita apa utanga popotwa changamire ndikatotadza kuziva kuti zvaisimuka panapa uyo tezvara uri apo auti akuziva ndiri kureva kuti kwete kuzikana kweunorora but kuziva kwekuti mwana wavo aakumurume murume chii ane murume chinozi murume chii ndokugara naye kamwana kugara nemurume hakusi kugara nemurume ba kugara nemurume kubhadhara rora kuzi wane murume it means kuti wadi ungafunga kuti dai zvazviizvo zvokuti ukaita girlfriend wotozi warora tese misha yese ikainoya nemaboyfriend nemagirlfriend bazibazi uri kubvunza inini ndobvunza ndozive iwe alright une nguva yakareba sei nemukadzi mukamusemana namanje azoti murumisemana apo beru mana ndekanomburire mukata musemana ndamajeka Inzwa shama. Yawati 3 months.
right iwe pa 3 months ago chinonga chaitika pane mwana uende akafa umutazi ndinosvika bhozi rinenge tori mhosva iri mandizo ndotoitambira ndotosvika bhozi mhosva inenge tori pandizo no it's okay pakanaka chauchibvunza vana venyu muripo so that muzive kuti mukwambo wenyu pavana warudziwa ndiani saka musikana iwo ndochatigaita handizo tati imimi naimaitisai mako mwenene ndimi muchatigaidha ino nekugaidha hama dzenyu kuti pari zvino pavarume wairi makamira nawa murume wenyu ndeupi hama dzenyu dzizive murume wenyu ndeupi boyfriend ngaipi kune murume akabvisa mari nemunhu anodanana naye zvisiri pamutemo. Murume wenyu ndeupi? Boyfriend ndeipi? Saka izvozvi mune boyfriend asi hamuna murume? Hamuna murume? Kambo iwe mutaura asi dabai zvamunenge zvakazopera nazo That single search. Agara mudzimai 2015 ndiri kuguma pano. Sasa pana 2020 ndakaenda kubereka mwana kangu ka second born. Ka second born kakaramba kuti si kuyamwa. Karamba kuyamwa ka. Takaita about 2 days chindo clinic. Chindo clinic mwana ishira. Kusika ndadzengere peka kuti sikuru mimi munoona zvimurida zvinoita here. Mambo taidza vabereki wewe mukadzi wao yatiti si tionesana. Unga ndikaenda kudaidzana mama wacho akauya. Tikatodaidzawo mumbe kuti takadaidzawo vaya. But mbe akati baba handidi kutaura zvimwe. Iwewe nemukadzi wako. Tanga mambo taurirana chokwadi muri chu. Ndakagara naye ndikamubvunza haana chakauta handizizi. Ndakapinda mumbe tagara pana na mai acho. Akabvunzwa. Unga wakataura unhu akasvika zvekuma 5. Kana akataura papa. Ndinhingi ndakadana ningi anditi. But mwana akaramba kuti sei kuyamwa anditi. Ndikati chama ibhika ndasautaura chokwadi ndingambotoanga pakati ina handisina chikuchadi nangu chikushataura bhozi mukadzi aramba kutaura chinhu chokwadi anditi. Ndakararama kusensi makuseni ndakamuka ndikati ini best ngatiende kupi kumba kwenyu ndakaenda kubasa. Iye akasara pambo mai acho akabva kubasa. Wakasvika akatora mudzimai akadzika kupi kumba kwake. Ini ndakazotera dzikumanheru namukoma tatobva kubasa. But takati tisvika isusuka takashamisika zuri kuzi mubasha iwe waita zi mwana asi kuyamwa mwana ari kuyamwa sei. Saka ndikachamaza kuti munhu zataura nemama nemadhezi ataura apa but mwana kuti mwana wakuyamwa. Musaka indakabva ngoti no hana sikuru zimataura kazizi. But ini sikuru ka mukadzi uyu mukadzi achata seyangu achadzishwa ndakabvisa gupuro ndikawasira ndakabva ndabva kubhema vhara ndakauya kubasa kupinda basa kunyanga ndapinda basa kunyanga ndagara zvekuma 2 months iye ndichitondifonera kuti sakaona ndizvakazofunga richo ndisiyane wana nditambudzika chandi tondifonera ndakazobva futuku mwedzi wapera ndakuchikakurira kuti ona wana wangu anitambudzika mahara ndakabva uku ndikadzika ndikaenda kuMozambique ndasvika na mai wacho usari pa ndikataura nyaya ndakati ndandiri 1 akona zvokuti azikukurukana zvokuti asino ana sikuru aripo tikagarisana anasika wanditi mkwasha iwo wauya uchitoda mhuri yako but zvitakutangira zvokuti unofanira kuti asi kuripa bhozi hauna umbowe kana mukoma wako anokuya ndikati aiwa mukoma haana basa because ini ndindadini ndatira mukati wangu zvicho wakandibhadharisa mari ndikabhadhara mari wakanditora gupuro rako ndikatora make sure ndikati sei ndikabva ndikamusiyawo ndikauya kubasa kunyanga iye akazotira ndakatera zvicho ndikatanga kugara naye kunyanga ndinotoziva nani ana mai wacho ndikagara naye zofunga zikubva ipapo apo kusvika mukasaka mwana kangu ikaka kaari kutaura ikako isvika kuti ukaita zvekuma 4 years zvadaro 4 years ndo pakatanga kuda futi chini filmu yake ari kutaura. Alright, zvabamuka. Kamwana ikaka hakusvika 4 years kana uri kudhauta nezvako unokuenda DNA kuvhetswa hapana chakamboshanda karipo kamwana 4 years kakaenda DNA kuvhetswa. Asi mawa issue iripo izvi ndezvaiti nawo ndeyekuti
isusu hatimanikidzwi wazo kuti wagare wese because pakaitika zvinoitika mangwana ndozidare ndo rakaita sei ndo rakamanikidzwa kuti wagare chii wese. The choice is here ndeyake choice yekuti iye kana akachuza kuti achade zvemurume haachade zvechii zvemurume. Kana iwo wakatiwa mukadzi hauchadi iwe zvemukadzi hauchadi hauchadi, haisiri basa redare rekuchuzira mukadzi wako murume. Titesa ndizvo taurai tizwe mukadzi wati iye hatisa izvo kuda nyaya yekuti uri mukadzi wemunhu reka kuti hausi pane zvingausi mukadzi wemunhu yakakamanga waichitichi Wakanitora mukadzi wangu. akanditora mukadzi wako. Saka imimi makazoregera kuti mukadzi wemurume uyu matotorwa kare kana kuti muchiri makamuudza makatorerwa kupi ndakuenda kubasa ndikona kasangana nemunhu vakatoti takoma zvauri mugare pizvi makabva kunechiti ndakuenda kuenda kuendana nechekuti marambana ngatani nemurume takatorambana zveshuwa inini ndakumba kwedu ndakutoenda kubasa zvamuri kutoona ndopakatangondipfimbawo murume ipe takatodanana ndaenda kutozvienderawo kubasa murume uyu akatondipfimba ndatobvawo kwaari ndakatomuudza kuti chatoramba ichokonere chama pamusoro yechangamiraka musazotaura mukadzi weka ese ataura manyika mukadzi uyu ndaigara naye kumudarasi handiti wakatanga kudana nemurume weka chatogara mukuru handiti patinyaya kuti ndaizwa nyaya ndisikadi nangu ndisingaimhanyiri handiti aienda pamba pemurume isotenga muriwo aipinda nepawindo aizokuti dai kuti daitora mawitness ekubasa aienda pambanje yamakutora iyese iyo yekuti aipinda nepawindo nechi hamuna kumubata ari kupindaizwai kudarika mukaverenga chipepa ichi chinotaura kuti kama munge kudarika uyai nemboo dzese dzekutsigira chii nyaya. Saka inini handi basa rangu mane kuona kuti munhu hada kukutsigira uya kana kuti hada kuya iwe munhu zvenyaya ndi unofanira kuti make sure kuti wanhu wakodi wauya ndofunga wakabva kubasa wakabva kunani akaenda kumba kwake handiti ndofunga mba wacho ndakateera ini wakabvunza mama wacho anonzisiya ndakateera ini zishuwa ndikaenda pana mama wakaendesa bhukuro iyo rinokandisa wana natezvaro ukandosiya bhukuro wakazomutora kuti mukadzi wakataura here natezvaro kuti bhukuro iya ndawithdraw wandakaenda naye ndatora mukadzi wadzokera nemukadzi wako wandakaenda naye ndi mukoma wangu ndakavataura mukoma wangu akati hautori mukoma wangu aniene nemukadzi wako because pawakaramba mukadzi wakaenda negupuro handiti wakaenda negupi kumba kwawo handiti kuna tezvara rikadii akatambira saka izvozvo ana tezvara uri kuziya sei kuti wadzokerera nemukadzi pendakatora pachipo pana tezvara wacho wanga ari wakatora gupuro wakawithdrawa gupuro here kana kuti wakangosvika kutora mukadzi ndakawithdrawa gupuro rangu nemukadzi zvese wewe wakawithdrawa sei ndakasvika ndikatondiripisa mari 2015 akatondiripisa mari handiti ndikatotora mukadzi akakuripisa mari ndiani ndiwo ana sikuru abhuya nemama wacho changamiri ndizvo here makaripisa munhu kuti wakaripiswa ndisi kugozi zvaiitika izvi ndaizotoita zvekutaurirwawo ndibaba ndauya ndichaona gozi zvese zvaiitika ndisi pangea asi baba aizonditaurira zvese zvanga zvaisara ichizoronga pagea. Saka wakati baba nenyaya yekuti mukwambo wauya koitudhura gupuro wakambotaura ndiyo nyaya baba akanditaurira ichiti mukwasha gupuro kuzowithdraw asi wakazongobanana nemukadzi wake wobva aenda, which means according kunana tezvara mukadzi uyu haana murume. pamusoro yechangamiri ndikumbirawo mama wacho wataura chokwadi. Mama wacho aripo mama wacho aripo mama wacho aripo sekuru wangu wasikwe zvachose mama toti mama wacho ari chokwadi. Ini panyaya rikutaurwa nombo uripo zvapakutanga kutorana kwakaita anaka 2015 kusvika agarisani abereke mwana wake wekutanga chibereke wechitu akabereke mwana wawe wechitu ndopakatanga kusvika nyaya dzeana adaro abereke mwana wawe wechitu mwana wakaenda korambe kuyamwa
kubudikidza ngekuti mwana abuda zvekubuda akakuisa ari 5 kg obva arapire padho obva aite kumwe hoto zvezvi obva aende kukiliniki manesi obva ataura kuti mwana uchaite problem ngokuti mabudiro aita wabude zvisina kudini kunaka saka mwana haabuda haamwe hoto pamwe muchazoite problem munoti kana mwana ari kurambe kuyamwa mwana munosvinire mukaka pahembe asi kubva kwaakaite pachipatara semazire inoita inini chiuya baba acho chipuwe mwana pakiliniki akatambidzwa mwana wavo ari kuyamwa akauye pamba akasvike pamba ana tete acho akauya akaone mwana echiyamwa zvakanaka akatouye kubasa akati mwana ndamuona tete acho noshanda nawo mwana ndamuona ii mwana wakakura asi auri ndikati zvese bhoa ere zvazi bhoa uri utoyamwa bhoa asi ii mwana wakakurisa ndotosvika inini ndotobva basa ndotoenda ndipo ndoone mwana ndaone mwana inini mwana ndakamuona utori right uri kuyamwa zvakanaka swere zuwa 1 rechitu mwana ndopakatange kuite zvekuimwe hoto zviya zvekumwire hoto zviya pagupuro ndopakachizoti zvadaro ndopakauya nemukadzi panyaya yekumwe hoto kwemwana iyoyo ari kurambe kuyamwa kwakuya nemwana kumba ndopakataura kuti isusu tauya nemwana uyu akatange tiripo papo akataura muprofita wavo obva auya naye ndirimo obva ati taurai kuti imwimwe mwana warambe kuyamwa ngei obva mai acho obva ati gupuro wakaunze gupuro rake natete ake namukoma ake obva asiya 10 miri yavo yekumozambiki akati mwana wanyu hatichadiba asiye gupuro ravo obva aenda kwapere mwedzi umwe mwana achidonhe guvhu mwedzi uchipera akauya futi murume wacho uyu zvari kuti 2 months kunyepa akuzi upere 2 months mwedzi uchipera ndopa akadzoka akati inini ana sekuru ndauya mbakatotaura mukadzi kuti inini ndichibva basa zvazi ndibaba abhule ngatisangane kumba manheru ndati unondijuma kuti manheru kwakanaka here inini ndibva basa na 5 o'clock nosvika nguwai takasimuka sisi na 5 o'clock tikaende kumba zveshuwa tikasvika ana baba angu achipo inini ndapedza togara mukicheni ndopakataura kuti inini ndauya ana baba ndauya kutore gupuro rangu inini ngekuti ndude mukadzi wangu inini ndobva ndapindura ndati hazviiti kuti ukuturire gupuro rako pasina mukoma ako awakauya nawo natete ako awakauya nawo panapa muchibvise gupuro nhasi uno wakuya wega iwongerwe sei chii chashata kuti uyotore gupuro akati inini ndozvimirira ngekuti ndiri munhu wakura saka ndude mukadzi wangu ndinozive penogara nemukadzi wangu ndati aiwa zvese zvandidini inini handizvikurire ndotomboramba asi baba angu inini ngekubudikidza ngekuti anhu anga akuru akataura kuti hazviiti pakuti munhu auya mumanikidze kuti mumunyime mhuri yake pane chinozoitika mangwana zvinozoshupa mupe mhuri yake adini aende asi ivo mukwasha muchienda enda mugare zvakanaka nei nemwana wangu kana mwana zviri kunetsa munodzoka saka gupuro rake vakatora chokwadi chiripo ndechekuti mukomana akaudza gupuro ndokubva awithidrowa saka mimi mainini zvamakati mimi mamakaramba munhu makamupa gupuro here murume kuti muzoti maafuri ache makazomuramba here imimi murume unapo saka imimi tikati murume wenyu ndeupi muri unongedzayo handina murume mainini makakanganwa muramba ndi makakanganwa uramba munhu handinokanganwa kumuramba ndiye airamba kuramba kuti hama dzake mati iye ndiye airamba kurambwa which means kuti imimi murume hamuchadi makatomuramba asi hamusati mamuramba nekuti iye ari kuramba ndizvo saka apa suda saka which means apa izvo hamusati maendesa gupuro kasaka muri mukadzi wemunhu muri mukadzi wemunhu maiyo hamusati maendesa gupuro because uyu akaendesa gupuro mabvuma mhuri yese mabvuma kuti akawithdraw gupuro akaenda akatora mhuri yake akaenda mhuri yake kumba akazi nababa ndiye mugare zvakadini zvakanaka andizvo zvagara wabuda pamba murume handiye anga asakudi kuramba manje iwewe ndo wanga usadi chii murume andizvo asi usadi murume ndobva waenda kokangana kuti murume anorambwa kana usamudi anopiwa kuti gupuro murume anopiwa kuti gupuro tiri kuti padare akapa umwe gupuro ndiani gupuro rakanga raiswa ranga riri pasteki rakawithidrowa pane rimwe gupuro rakazouya harisati hariri saka hasisadi umwe apa ndiani ndimi hariri saka izvozvizvi mumbori mukadzi wemunhu saka muri mukadzi wemunhu murume wamuri kugara naye chikomba you are committing adultery muri kuhura
kusvikira mabvisa chii muri kuhura asisadi umwe handi murume ndimi manje because murume paanga azokudai akaenda ndobva vatambira ndobva adzoka ndobva kumbira ruregerero ndobva withdraw chiguburo rake meaning kuti kubva musi uya withdraw guburo maamukadzi wake saka uyo mukomana yakatora mukadzi wemunhu hamusi saka kuti iwe usisadi murume pachimupa guburo rake kuruzwa ere mukunda kubva chimupa guburo rake murume wako kwete pana nhasika kutonga uri mukadzi wemunhu nhasi turumbokutonga semukadzi wemunhu ahura kararamba uchazonoramba ako kumberi mozonorambirana kumberi hamurambanirani panapa asi nhasi turumbotonga nhasi mhosva yekuti iwewe mukadzi wemunhu wakafewa unotoripa yekuti wakabuda mumba uyu akatora mukadzi wemunhu anoripirawo yake mozoburisa yenyu makuita zvenyuka titesanizi zvine kosika zvekuramba zvine kakudhura kana afunga kuhura make sure kuti homwe yako yakasimba titesanizi saka nyaya yapera mai makahurira murume 2 bambo muri kugara nemukadzi wemunhu mamakaramba narini munhu kurambuka iguburo maini akaregera kekunza guburo asi iwewe wadinoa aya tomboti ndimi mukadzi wenyu imi masiyana nemukadzi wenyu atomba kunyanya mobva mataura mukadzi wenyu kuti iwe kana uda kudzokera mufamily medu enda unokumbira mai wangu regero watokasunga kumba kwedu usina kuonya mai wenyu zvinoreva here kuti mai wenyu imi wadonosangana nemukadzi wenyu zvinovakuti hasi chaiswa iwo mai wake apa anei nemi ndo zvandisiri kuziva ndokureva kuti anga asingachaiti asi kuti aunze kukura kuva zvasingachaiti noti akakonza usapinze mai wako mukati chakati usaende kuna mai wake inyadzi dzekuti wanga wahura ndanga ndisina kuhura mambo ndakaaaa kuti mwana yamwe pabuda mazita 6 une 3 months iwewe usingagari nemurume bwa uri kugara nechikomba isu tiri kutika the issue iripo ndeyekutika utori nevarume wai umwe naumwe urigara kwake asi hamusati marambana nyaya iri pekuti hamusati madii musati marambana apa hamusati marambana iwe watotaura kuti guburo rake ndinaro ndiwo wataura nemuromo kuti guburo rake unechi urinaro miringa usatwadi hausatoendesa guburo saka usatoendesa guburo urichi uri mukadzi wazobudisa guburo rake titese wei ambuya tati titesere muri zvenyaya ndimi because uyu kwamakaenda ane mhuri yake saka mabva kupwanya nyimba makopwanya imwe futi right iwe mukadzi iwo ripira murume wemombe yekumuhurira iwewe and I'm going to make sure kuti waibhadhara kuti uchaiwana kupi I don't care wo ndotoda kutosekerera kutonyemwerera kuti wanga zvinoshamisira chiwe zvechifewe zvechihure zvinoshamisire iwe zvinoshamisire kuti asana guburo rake nditori naro asana ndamupa asi kana murume wangu chaendeyo ndienda kutogara nayo asi uyu munhu paakaya achiwithdraw guburo akaya kumba kwenyu achiwithdraw guburo kumba kwenyu akandatora mhuri yangu vana tezvara mwana wenyu akauya ere kwamuri akadzoka ere kwamuri achiti murume uyu akaya achiwithdraw guburo watata kugara hatisagara tese akauya ere saka kana asati auya imi zomukwasha wenyu ndeupi
aiwa uyu kana uchidhirawa guburo hatiti augara nemukadzi wake asi chakuitika izvi ndekuti munhu azotiza kubuda mumba manje asiye bamukadzi saka munhu aifana kuuya kwamuri achiona na baba ndafunga kusiya munhu uya kuidhidhirwa guburo mwana wenyu murume wandakazomupa guburo handichamuda ipo paguburo apa rinobviswa kairi kana kuti dzinofamba anobviswa kairi apa kana akage chituka kuti vakubviswa uyo ndiye akubvisa Mwananyi ndiye akubvisa manje. mwananyi anauramba kaba ndiye akuramba Noti murume haasi kuramba mukadzi. murume unoda mukadzi Aka withdraw guburo rake. asi muchienda nebhachi reblack uyo munhu adaenda nemukadzi wake kumbo but Zvasanga mwananyi manje kuti. Ngobvisa guburo here kana kuti odzoka zvinhu. Ndinotaura pachake kuti achadiba achadi. Wataura kuti achadi. azokushuka yapera vanhu vapere shuka saka anyway tingapedza nguva iwe shamwari uri kuripira mukadzi wako iwewe mukadzi iwewe uri kuripira murume uyu mombe yekumuhurira udai wanga usamudi unoda kuti pakayashuitidhirwa guburo rake udai wakataura ipapo kuti handichadi munhu asina kuisa chii asina kuisa mari yake asi iwe wakafunga kuti wakangwara imimi bambo imimi makaenda kutora mukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wemunhu ende motofaita mukadzi wemunhu mudare kutoclaima ownership yemukadzi wose unobhadharira kana sendi emarried woman akabhadharirwa mari anotsikana natezvara womira naye kukoti uchitoclaima pamberi pevanhu kuti mukadzi iyo ndewangu ndii nditogara naye ende utogara naye 3 months ndone 3 months ndogara naye 3 months urya bota remunhu risiri rako remahara hauna chawabhadhara kuvura nemukadzi wamukoutoya pamberi pedare pakati pamberi penyika kuti murume wakadzi wake ndindi naye ndani 3 months gara naye asi hauna kana sendi rakabhadhara ende unotozviziva bhozi munhu ishamwari yako maizivana munotanga kuziyana ibva handitoti ishamwari yako kuti munowirirana hamuwirirani sokei asi munhu waimuziva uyu kuti munhu uyu murume wakanga ari uyu waimuziva kuti murume uyu mukadzi wake ndeuyu you knew it taura haisi ushamwari yaya ushamwari ndeyekuti rutona panga akachengeta zvinochinjei ari kuti ini ndandita shamwari yake haisiyo nyaya ndeyekuti wakatonha panhu pausingafaniri kutonha ndikukumbirawo mukana taura ndiri kuramba nyaya yekunzi ndandiri shamwari yake ndandisiri shamwari yake wani wanga usiri shamwari yake agreed number 2 handina kutora mukadzi wake pa nekuti munhu ndakamupimba asisiri naye ndikatomubvisa kwarisapi kwanga akushanda uko kwete kuti ndakatora mukadzi wake although ndaimuziva izwa shamwari iwewe mukadzi ndiye akakunyepera kuti haasiri pamurume asi iye ari kuziva kuti achiri pamurume atotaura kuti gupuro anaro mhomwe akadariburisa panapa anotoburisa kuti pakuramba pamusiri gupuro uona pane nyaya isusu hatiti kuti iwewe uyu akakunyepera zvafana kuenda mudare uchizi mwana uyu handina kuziva kuti ari ana age nekuti chibhoti chake chakakura aiwa kana mwana iye akakutaurira kana usakutaurira asi nyaya iripo pasiteki ndeyekuti wabata mwana ari below the age of 18 zvekuti bhodhi yake yazodivika kuti akakutaurira kana kuti akutaurira hazvina nyaya iri pekuti wabata mwana ari below the age of 18 the same applies nenyaya yani yako kuti akakutaurira here kana kuti haana kutaurira nyaya iri pekuti wakatonha mukadzi wemunhu
aikwanisa kuuya nevana vake kumba kwangu achisiya vana vake holiday kumba kwangu iye murume aikwanisa kuuya nevana kana anga achiziva kuti handinatora mukadzi wake kumba kwako izwa iratizwe kumba kwako aisira iwewe here kuti aisira mukadzi wake aisira iwewe sani vaitambira sani wana hwasi wako munongoya newana iwe utambira waiwatambira uchitotambira wana wani kuti udii nawo shamwari iwe waendesa wana kumba kuwe terera kuno kushamwari usaterere wana unoendesa here wakazi wana wako kumba kuwe amusore mama zvese zvarutarazvika manyepo handiti nyaya yatikauti ndakandiri kumutsvaka uyo handiti saka ndakaita kumutwisa ndichibvunza kuti shaiyombori papi handiti obva ndira kuti ndiri pakati pakanaona muti uda kuona wana here ndandoteki kuti nditi sindimuona kuti ugara papi. Alright mai uyu murume akabweko kusirei wana here pakazotoya newana anga asotoya atondiwana kudhara akazotoya newana kumashure akayakosira ane wana akayakosira murume weka kuti iwewe uyu anga ari kubasa aisirani saka zvekuti uyu auti pamba pangu hazvinei uyu akayakosira mwai wewana okusira wana ainopa mukadzi wake zvevana asi ndakamubvunza uda kuona wana here ndikauya newana saka mukadzi uyo havanotoona wana here rudo rwacho rwerwakamubvunza wako pautoda kuaplaya pakuti right inoyi ngatisapedze nguva zvese zvokutotaura bambo zvikutoenda kuita pailapo ndopo nyaya yemhosva yako kuti utotogara newana iwano nhasi mwana wemunhu akamuka akafa unoti unoenda ipi naye unomuendesepi uchiti akauya sei ari kudei wauya nhasi mwana pamba pako se wabva afa hawaona anokuziva uchazwa ungada kumuendesa kupi azapana fundai nyaya hati maona umwe munhu akatora mukadzi anawana 5 wana 3 akaenda nawo pamuchapaka akatogura neminda nhasi zvakunetsa pana panditi munhu ane wana wakeka unofanira kuita definition yakasimba kuti uri kuzviimisa sei kuti urudani uruda mai here kana kuti uruda wana ukanakirwa nemukadzi zvekuti ane wana wacho zvese zvobva zvaa zvako uchazodzoka futi pano rimwe gore iye mukadzi wacho katapirire kaanoita kekuti varume mumabhaso yapakamira mudare udai muri 2 kukwiridzana unoita mutapirire uneshuka anyway iwe mukadzi uyu mukupa murume wemombe yekumuhurira uyu process yese yekurambana muchita process yenyu yekuita sei yekurambana afterwards imi mubambo uyu bhadhara murume we2 mombe nembudzi nejongwe rekugara nemukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wemunhu iwewe process yekurambana nemukadzi wako ine murume wako chiitai later but for now uri mukadzi wemunhu waura ende vabereki wako wari kuzviziva kuti murume wako ndiani wari kuzviziva iwewe you choose kunosiya murume wari kuzikana kumusha kwako wotora umwe asiri kuzikana wogara naye 30 November munofanira kunga mabhadhara 30 November munofanira kunga mabhadhara and next case